angorara nemukadzi uyu akufa, not because she has a disease, havana chirwere, but varume vese vakambovaroora vakangofa zvisinganzwisike, ende izvezvi vamumam 5. She is not the only woman in the same perilous predicament. There is a young lady anoti vakomana vese vakangodana nayo vakangofawo, ende izvezvi pane wechi9 akabva kufa last week. These two women are victims of an unknown source. Havatozivi kuti chii chikuitika mulife mavo. Nyaya tikutanga ndeye mukadzi uyu wekuti varume vese vakambomuroora vakazongopedzisira vafa vese. Saka ndichakuudzai kuti ichi murume akafa sei ende zvakafamba sei. This woman is from Congo, and iye anoti kwanzi akakura in a rich family, and akura from a rich family aiwana zvese achikura, achiwana zvese akaenda kumastage, akatenda mastages of education ake ese kubva kuprimary, high school kusvika kuuniversity zvakanaka, asina kana problem yaakafesa mulife. Handataura kuti vabereki vake vaiva nemari ka. Then vadaro manje akura udaro mukadzi uyu manje ndopakazoya problem yekuti chinzwai manje nyaya matangira yakaita. Nyaya yakatangira ndeyekuti pane murume waakasangana naye, ende murume uyu ainyatsotaridza kuti he's kind hearted, ende murume uyu anonyatsotaridza kuti munhu atori nemwoyo wakanaka, ende munhu atori nemaintentions akanaka ekuti ada kutobuilda family nemukadzi uyu. And later they fall in love zvekutoti kwanzi vakatoudzana zvekutoti toda kuroorana, ende zvisinei futi vakabva varoorana vakabva vanyatsokuita a white wedding yakanaka, a big wedding. Ainyatsoexplaina muinterview make kuti takanyatsoita a big wedding yekuti yakatoshemisa vanhu because zvinhu zvese zvazvakarongeka, from catering yekudya, zvinhu zvese zvazvakarongeka kuti chikafu chakazara, vanhu wawa vachinzi mwai madiro vachidini, ende vakatoita zvinhu zvavo zviri klasi. But vaita zvinhu zvavo zviri klasi kudaro pasati papera 2 months dzisati dzapera, murume uyu rimwe day aitongozvienderawo kubasa sezvaigara achiita every day, but ari munzira kuenda kubasa he was involved in a car accident. Akasangana neaccident muroad akabva afira pasport. This woman was left being depressed, and akasara achirwadziwa kuti munhu wangu wanga nawana akufa futi, but ini ndanyatsoona munhu kwaye. Ende mukadzi uyu ashurikirwa kudai anga asingatozivi kuti apa ndo pakatotangira maproblem. Mafira ari kungoita munhu iyeye kana kuti zvangoita zvokuti ajumiwa kuti murume wake afa ndo zvichaita pavarume vese vachada kuroorana navo. Everyone understands how painful it is to lose someone they deeply love. After Gloria's husband passed away in an accident, she didn't blame anyone. She believed it was part of God's plan. After that, achirwadziwa kudaro, akabva atsvaga mawezi ekuti achitangawo kuhila. Akati, ndingangorambe ndichichema. Akabva haana kuzonyatsotaura kuti papera 2 years kana 1 year. But futi pane mumwe murume waakazosangana naye, vakabva varoorana asi havanaita muchato. Vangoroorana chete. Ende vachigara vese kudaro manje murume uya pane day raakangorwara, ende atongorwara obva afa musame day raakangorwara iro raakamuka achirwara. Havana kunyatsopa madetails kuti ainzwei, akangorwara chete obva angofa mudhei iroro. Ende mukadzi uyu akasara futi achichema kuti zvino ndashayikirwa nemurume wangu wechi2, asingazivi kuti kuchafa futi wechi3. Inzwai kanyaya kweri kuenda nyaya yakamira so. Vadaro futi mukadzi uyu akangoita zviya zvaakaita zvekuti ada zvipa futi time yekuhila, akati rege ndihile futi ndikanganwe varume 2 vese vandakashayikirwa navo, ndakuchiroorwa nemurume wechi3, apa ndopa fine nawo apa pandakuroorwa napapa. Ende aroorwa futi wechi3 akanyatsovashuwa kuti uyu hafi, uyu ndichanyatsogara naye. Ende vagara vese futi. Uya wechi3 akarwara akabva azofa mangwana acho. Muri kuona nyaya yacho kwairi kuenda guys, kuti atori ma1. Mukadzi uyu apa ndopa akatanga kuzozvidhauta kuti anenge ane problem ndiye, because sei varume vese vakungofa. Saka akazofunga kuti maybe ndine problem.
vakadambozamawo kusika help vachitsvagawo rubatsiro akangoona kuti hapana zvinhu zvavari kuwana, haasi kutoziva kuti chii chikukonzeresa kuti varume vafe. Handoindi wechi3. Wechi4 futi akarwarawo the same zvikangoita wechi3, akangorwara kungorwara kwekungofa in that day izvezve futi zvongorwara, but anonyatsotaura kuti kwanzi airwara nei wechi4 uyuyu. Ende pakafa wechi4 apa ndo pakazotanga kutoti vanhu vanga vagomuti mukadzi uyu muroyi sevanhu vese ava vari kungofa, zvoreva kuti ndiwo uri kuvauraya ende ndiwo uri kuvadya. Ndo zvakatanga kutozoita vanhu kutoti uri muroyi, because haungangoti vanhu vese ava vari kudanana newe vakuroora vobva vafa saka ndiwe muroyi. Vadaro hama futi dzevarume vese ava vakafa in the past vakatanga kuvinga futi mukadzi uyu vachiti ndiwe muroyi, wapedza vanhu vese, haudi chinhu chakanaka, takakupa mukwasha akanaka, wakumuraya wakumudya. Zvireva zvinhu zvakabata uyu mukadzi mwoyo wake, zvakamurwadzisa kuti why are they suspecting me to be a witch, but inini yet I was being faithful to my partner and ndaimuda nemwoyo wese, ende kufa uku handitozivi kuti chii, hatozivi kuti kuroyiwa here kana kuti akapiwa kesi yekuti munhu wese waachadana naye achafa. I began to question many things about myself. It felt like watching a movie because I couldn't understand why these things were happening to me. We were all in love and there were no visible problems. But after each of them died, I began to wonder if it was somehow my fault. After this, akazogara ari single for such a long periods of time. Akagara akazviti inini zvokuroora nevanhu zvakutotyisa because ndotya kuti vanhu vanofa. Ende zvadaro futi apa kwanza akazogara time yakareba ari single. Ndo zvaitaura muinterview kuti ndakagara time yakareba ndiri single, ndakazowanawo murume wechi5, ndakati apa ndopa final chance, ndasimba munamato uyu hachafi. Wechi5 uyauya futi anga asingazivi kuti Grim Reaper was waiting for her lovers, for her next lovers. Grim Reaper anga akatomirira pamukova pavo, uchinzwa kwangopinza murume muno ari kufa. Ndo zvakaitika. Wechi5 uyu akangomuka manheru achiti ari kunzwa musoro, vakabva vamumhanyisa kuchipatara. Ari kuchipatara ikoko aadmitwa, akabva angofira ikoko. Muri kuona nyaya yacho, akangofira ikoko kuchipatara. Ende mukadzi uyu akabva apererwa kuti zvino ndini nditori neproblem, vanhu havari kutonditi muroyi, ndogona nditori muroyi ndisingazvizivi, but inini handisi muroyi. Vanhu ava ndaivada ava ndovaurayirei kuti ndirambe ndichingochema vanhu gore negore kuti ichiye varume 2 vafa kana chichi. Handingaurayi vanhu zvakadaro sei vanhu vakunditi muroyi. Ende zvakazodaro futi mai ava vakatanga kuzowirirana futi neumwe munhu wekuchechi. Uyu murume wamuri kuona paskirini ndewekuchechi. Vakatanga kuwirirana naye vachivabatsira kuminamato, vachivabatsira unamato. But uyu murume wekuchechi ari kubatsira, kutaura kwandikuita izvezvi, ari kubatsira mai avo kuti vanamate, vadzinge mweya wavari kufungira kuti kwanzi ndo ukange uri kuuraya varume vavo vavari kudanana navo. And then futi uyu munhu wekuchechi uyu, nyaya chindinetsa panga ndichiresearcha this video ndeyekuti munhu wekuchechi uyu haana kutaura kuti akaroora here kana kuti haana, because kana asina kuroora akangoita fall in love with mai ava anogona kungofawo. Ndozvo zvandikufunga. Akangoita fall in love vakangoroorana chira chizviti wechechi ainini hangu ndine urombo, hauzivi zvinhu zvinoitika, unogona kungofawo. Apa panotyisa apo kuti tingati vachamitira mastrong prayers ekuti vachabreka kesi yake, but zvisinei futi kuchristianity handi kunonzi nothing is impossible kana muchibhelievha muna Mwari, zvinhu zvese zvinoitika. Kuda mai ava, kana pane vanhu vari kuona vhidhiyo rinoni, mugona kutovanamatira kesi yavo yakatopera, because mai ava vatoriko kutaura kwandikuita izvezvi. Handi muri kuona. Kozoita uyu musikana uyu ndewechi2, handabva kutaura mai ava. Musikana uyu wechi2 manje ari kuti vakomana vese vanodanana navo vese kana kuti vanorara navo vese vanozongopedzisira vafa. Umwe anogona kufa in 2 weeks, kana umwe anogona kufa after 1 month, umwe anogona kufa after 2 months. Izvezvi akuti kwanzi pane mukomana futi akafa futi wechi9 kwanzi last weekend, the time paitwa interview kwanzi wechi9 ndiye afa.
musikana uyu anongotaura kuti kwanzi ininiwo futi zvangofanana nemukadzi wandatanga kukudzai, uyu musikana uyu ndewekutanzania, mai vaiva ndevekucongo. So these two women are from different states and countries. Hani mazvona. Saka nyaya yakamira so. Musikana uyu ari kutaura kuti vanhu vese vandiri kungodana nawo vari kungofa ende handisi kuziva kuti chii. Kwanzi izvezvi zvatova normal kutongoti munhu afa, kungoti vareceive message pawhatsapp kana kuti call kuti mukomana wako afa. Zvazvunhu zvava kutonormaliza because atonoita nazvo ende zviri kumurwadza and she is seeking for your help. Having a partner die multiple times has been heartbreaking for her. Mai vake vakatoitwa interview vakatotaura kuti vari kurwadziwa kuti mwana wavo ari kungosangana nedambudziko rakadai mulife make, kuti vakomana vese ivo mai vari kufara kuti taticha nemukwasha uyo avazongonza kuti afa, ende mai ava vari kutozviona kuti nyaya iyi yakutoita kunge yemwana wangu, kuita kunge ndiye ane problem, but mwana wangu handingamuti ane problem because iye haasi kutoziva kuti zviri kufamba sei, ari kutonetsikana kuti awane mukomana. Ndonyaya yatikutaura kuti vanhu avese avari tuwo vakaroyewa here, imunofunga sei mucomment section. Ende akazotaura futi akati kwanzi akabvunzwa kwakanzi vakomana ava vari kufa sei, ari kutaura kuti vamwe vari kungorwara, umwe ari kungoti akarara ungomuka akafa. Chimbofungai guys. Ndosaka kuchinzi roranai vanhu vematongo, because iwo unenge wasangana nemusikana uyu usingazivi history yake, then iwo wobva wadana naye wozongomuka wakafa, kana kuti wobva wangorwara kusvika pakufa. Ende iye futi anotaura kuti inini handina utsinye kuti vamwe vanhu kana ndatoona kuti munhu ari kundida ari serious ndinomudza history yangu. Ende kwanzi pandinoudza munhu history yangu kuti varume vese kana kuti vakomana vese vandi kudana nawo vari kuzongofa within gore iroro. Kwanzi munhu anobva aramba obva kuti inyaya yekuti uda kuwana plani dzekundiramba. Ali has never been able to stay in a relationship for longer than 9 months. According to some people, she might be cursed or have a spell put on her. Saka tiri muchivanhu chedu muno muZimbabwe takaona nyaya yakaitika yakadai so, sekuti mukadzi uyoyo ati kwanzi varume vese vari kufa, plus futi ane history kuti vabereki vake vaiva nemari. Munomu tinenge takufunga kuti maybe vabereki vake vakaromba naye, maybe akapiwa chikwambo chechirume ndochikuuraya vanhu. Ndozvatofunga futi munomu. Handisi kupa judgment yevideo rinono. Indoda kuti mundiudze futi zvamunofunga. Kozoita kunyaya yemusikana uyu tinongofunga kuti same issue, kuti maybe akapiwa kana chikwambo nehama yake nemari kana chi. But zviri so wrong kuti unofunga kuti hama dzako dzine mari dzese dzedzakaromba, but yet they are hard working citizens out there, vanhu vanotoshanda nesimba. Isitozongopa judgment. Ende tiudzewo futi kuti mofunga kuti pavakaita wedding ndopavakaroyiwa here. Mai vaive vandakati vabva kuchata 2 months after kuchata ndopakatanga nyaya yese yekuti vanhu vese vari kufa. Ende vanhu ava vakava vatoriko izvezvi. Pane vanhu vanombokomenda kuti hasi tokutudza mamovie, vanhu ava vari kutoitwa mainterview izvezvi vatoripo, they exist kutaura kwandiri kuita izvezvi. Ende vakutokumbira rubatsiro kuti pane anenge aona mavhidhiyo iwawo ari kuda kutibatsira tibatsirei. Saka guys, ndudze izvonhu zvamuri kufunga mucomment section, ende musakanganwa kusubscribe vanhu vari kuona panapa paHasta TV. Thank you for watching everyone. Ndakumirei mucomment section ndinzwe zvinhu zvamuri kufunga. Hasta TV.